Advocate Nelson Chamisa vadzoka zviri hoti vane imwe message yavangofunga kuburutsa kumaZimbabweans. Vari kutaura kuti the leader is a servant, not a master. To lead is to serve. To serve is to enable. A leader is a servant. A servant is an enabler. When one serves as president, minister, member of parliament, councillor, civil servant, or in any public office, one must enable, not disable. Great leaders enable those whom they serve. Hashtag leaders serve. Hashtag for everyone. Ndo mashoko ari kubva kuna vaadvocate Nelson Chamisa vari kutaura kuti kana uri mutungamiriri uri muranda wevanhu kwete kuti iwewe ndiwe mambo wevanhu, ndo nyaya iripo. Zvikanzi zvichida uri civil servant, uri minister, uri kansela, uri chi kwese kwaunoshanda unofanira kunge uri muranda wevanhu. Ndo message yadzikiswa naadvocate Nelson Chamisa. Ndo nyaya muri yeZimbabwe dzimwe dzatinokuigirai pachannel yenyu. Kana uchangotanga kusvika pana peri first time yako, you know what to do. Zviri zvanhasi. Bye bye mpezo wangu.